right? Ford Everest 2026 mushwashwanga hanzi mene yakasanganiswa nemabhanang'ana kuti latest Ford Everest inosekuri musundagore kamfuta chandikunzwa vana vagaizi chinyangwa ari mudega haadai sekuru muri kupisa sekuru sekuru nyaya ndafambira panapa pane vhidhiyo raitwa naProfit Passion Java iro riri kutendera zvisingaiti pasocial media ravari kukurudzira musangano weZANU-PF. Saka mucomment section maProfit Passion Java manga muchiti sei iwe wamira uri wega uri kusapota ZANU-PF pambinga dzese ana sekuru musundagori vari kupi vadzimbinga dzatinoziva icomment section iri kudaro ndikati aiwa ini rega ndimhanye nemashoko enyu ese aya kuna sekuru musundagori saka ndasvika muri kuti kudii sekuru ndikuti Passion Java ndika akatumwa alright ndi Prophet akatumwa upi iyo yawe nikuti ukanzwa Prophet anotaura nenyaya yapresident Mnangagwa akatumwa ndikunonzi kutumwa kwacho imwe akatumwa zenokuti ukanzwa izvo renyaya yachamisa zvinotumwa hausati watumwa ende hausati wakuona hausati wakuona kumberi ndati mimwe munopinda vanhu vasikuziva kwavari kuenda zvamufanira kupinzwa mubhazi kukwira bhazi rine rima risina malaitsi mukati ndo zvakafanira kupinda mutriple C kupinzwa bhazi risina malaitsi wonozopepi kwako kumberi tokwira bhazi risiriro iko zvoita like mazobo shanduko vari kupi vakangonyarara vari mujeri vari mujeri ko chamisa kadi kuti watora anotora ndatizvo kukwira mabhazi vari kukwira mabhazi asina malaitsi vari kufambira murima ngavafambire kuchiedza kuZANU-PF unofamba uchiona kufamba uchiziva uchibata nguva saka ndikuti zvenini Passion Java ndiri kumusapota nemashoko ari kutaura ende zvaari kutaura ari kudzidzisa kuvanhu vechidiki kuti ngatizive musangano wani musangano wedu musangano wedu weZANU-PF unotsigirwa napresident vedu Emmerson Dambudzo Mnangagwa unowa musangano unosapotwa nesana sekuru musundagori ndakataura ndakati Prophet nasekuru chinhu wani vanhu ava vakawinge chii panyika vakauya kuzopedza matambudziko mukati mevanhu Prophet nasekuru vana vaMwari vese iva vakatuma kuuya kuzotambudza matambudziko Mwari but Mwari zvaakaita achinosika vanhu akaziva kuti mumwe nemumwe ane nzira yaanoda mumwe anofanira kuti vanhu mumwe anoparidzirwa mumwe anoprofetwa naProfeti handitika saka Prophet mutumwa waMwari handitika sekuru zvakare kuti mutumwa wani futi waMwari ndizvozvo ndotizvo inini Prophet Passion Java nemashoko avataura Mwari ngavaitire nyasha ndikuwana matira nyangwe kuno kwandiri kuZimbabwe kuti Prophet Passion Java sekuru musundagore vati itirwai zvakaita sei zvakanaka ende mashoko amapa mashoko ane dzidziso kuti zvo ende mataura mavhura vanhu pane pavasiri kuona futi kuti mukomana uyu anosiya avaitisa apedza paaenda kana mari yake yadzikira uku anodzoka ngoti turu kuvanhu kuti vanhu vave vanoshandisa vave vafunga kuti atanga basa aiwa ndiri kuti vanhu veZimbabwe mimi ngati tichiona imwani Passion akuudzai chokwadi akati zvo onai nekukasika nenguva musaishandiswe nemunhu kana uri munhu anofunga pauri pakarapo madzoba vashanduko vari kupi vari kuenda mujeri nekuda kurasika kwepamuromo apa vachipfurwa nachamisa vozovaregerera kune vanhu vakawanda vari kusafa kuda kwachamisa vane mhuri dziri kutambudzika unoda kwachamisa chamisa kana ari baba ngaarangarire kamhuri dzacho amunangagwa vasei mhuri dzavo dzichitambudzika marori ezvibawa anenge achingoenda fotreza zvichingoenda vanhu vachingotambira magutwa chembere dzichitambira zvirema zvipiwa vana chipo vachipuwa mota nagireto vachipuwa motikari ndo zvinonzi zvinhu ndiudzo nzvimbo hwane yakwambono foma rori achamisa chipawa nechibawe kozoti haako ari kuporomisa vanhu zvinhu zvaasina maoko make ZANU-PF inoporomisa zvinhu zviri mumaoko zvinobatika ZANU-PF development inobva yatongooneka ipapo iwe kana ukatona MP anoti akahwina ariwo triple C achiti hanzi ndakapinda muofisi ndiro triple C iwe uri kuofisi yeZANU-PF uri wedi wezano uri wezano kana mota yekufambisa nepuwa nei nezanoko munhu anga akarasika kutriple C bva amodzizo wapinda chiuya kutungamirira vanhu veZANU uri pakarapapa kana ukatonga hausi kutonga vanhu vetriple C utonga vanhu veZANU saka ZANU-PF ndo inotonga ZANU-PF ndo musangano wedu ndo watichafa nawo ndo matikakurira tiri
Saka isusu tinoti musangano ngaushamirirei padyo nekuda kwediswa namadiki. Vakuru sei vakausiya uripo? Sei vakuru vakasvika pakuurwira vakasvika pakutora nyika yedu kuti idzoke mumaoko medu? Saka ndiri kuti izvo musangano weZANU-PF, hama dzangu, ngatitsigirei chinhu chakatichengeta, chinhu chakatiendesa kumberi. Vamunangagwa nebaba vedu vakagadzwa neumambo hwedu hwepasi rino, vakagadzwa nemudzimu. Nekuti panzvimbo yeye yavari hauzvigadze, vanogadzwa nemhepo iri pasi, ndiyo inoputira tisu tobva tati ndiye munhu wedu watasarudza upi. Saka iwo tizvo munhu asarudzwa nevari kumhepo, munhu asarudzwa naMwari woda kumubvisa abve. Saka pasho njavha iwe neni ngatibate basa mudharande vedu, ende ticharamba tichaurira nyika kusvika yaziva mudhara tinavo 2030 vachitonga, 2050 vachitonga, takaenda mberi ende tichikufamba neZANU-PF vipi? Zvese zvichauya, mvura yechanaye mafashamu inongoneya tiri muZANU-PF mupi? Ende ZANU-PF inotiburitsa, ndakaona kudharana vachiburitswa nguva nyura nemvura. ZANU-PF inongotiendaiko kuna enimo zvitsva akanetsa paguru apa iuraya vanhu. President vakati hazvinetsa izvo zvikopokopo masoja seendai kupi? Hazvinambotora mazuva mhondi yapapi? Yabatika nokukasirika. Saka ndiri kuti ngatitsigirei president vedu vamunangagwa, vane vision yekuti tiende kumberi, vane urongo hwekuti vana veZimbabwe tirarame zvakanaka. Onai vana veZimbabwe, mota dzamakudhiraivha, mota dzamakufamba nadzo, vamwe vakufamba nendege. Tiri muZimbabwe kudhara ndege dzaifamba nevarungu, asi president vedu vakazvitendera kuti fambai nendege, fambai nemota dzepamusoro-soro kuti nyika ino tisave nekunyadzisa vana veZimbabwe. Saka ndiri kuti pamberi mberi napresident ED Mnangagwa, ndiri kuti pamberi mberi iwe kwauri kwakareko, pamberi napresident ED Mnangagwa, pasonibata basa kwauri kwakareko uchingoti pamberi naED Mnangagwa. Vane kutuka vakana basa rese, vane kushora vana basa, tikuti pasi navo. Kana wakandituka nemusondagore ndichange ndiripo chete ndina president vangu ndichifarirai vavo skavha ushaye mota mangu, ende ini pandinongomuka ndakapfeka hembe dzipi ndodzemunhu wandoda. Sarai zvakanaka muri yeZimbabwe, muve nezuva rakanaka. Right. Mashoko kubva kuna sekuru musondagore vakati ZANU-PF chero zvikanzwa rabuda nekumavirira rikanyura nekwarinobuda nako, handisi kuzombofandasiya emusangano weZANU-PF. Zvikanzi Prophet Passion Java tinokutendai, ngatifambei nechinhu, ngatifambei nechinhu. Kuri kunzi mapostori for ED. Wone nyika inei yakazara mapostori vanonamata. Saka iwo wazara nani uchasara wega kuti pusti kwakareko. Vanhu vese vaenda. Vaenda kuna Mudhara. Mudhara ndiye muridzi wavanhu. Mudhara Mnangagwa ndiye muridzi wavanhu. Sekuru, tina vari kuona video vamwe vanoita zvekudesigna mafurnitures. Pane someone anogona kukuofa a well designed sofa rine label yeZimbabwe nemalogo eZANU-PF na president ED, moda kumuti kudii sekuru? Ada kuigirai panapo papadare penyu sekuru? Kuti ngawe nazvo timupembedze, kuti tinopembedza vana vane zvipo. Paanosvika nechinhu chake tine chipo chatinomupa. Alright. Tine chipo chatese chamunomupa, chatinomupa. Kuti iwe uri kutigonera nekuti uri kuramba uchirumbidza nyika yani? Nyika ya. Uchirumbidza futi president vedu. Saka munhu akadaro handimurasa. Ini munhu anokuona zvinhu zvaZANU-PF soka ndomufarira zingati. Right. Kandi akakuona uri pabus stop uchisiwa nedzingomota kwangopfeka chine hembe yeZANU-PF. Ndototaura kwani bvuya kuti mira ipapo. Takurai munhu upi? Makasiya munhu uyu, masiya nyika. Right. Nekuti ZANU-PF ndo nyika yacho. Ndo nyika yacho. ZANU-PF ndo nyika. Ona kana mota mangu tatafuleki ndo yese iri kutonga. Ndo zviri ndozvatofarira. Ndo upenyu wacho. Kukoti ZANU-PF unongonzwa bo izvo zvipfeka hembe tripusi ukure bhazi apo hausvike kwamutare nehembe yako iyo unopedzera wavirikidza imwe. But ini ndakadai so ndakapfeka hembe yeZANU-PF from here to Bedbridge to Bulawayo to Binga. Zvaunoda hauna paunombovirikidza imwe, unoramba wakapfeka iri wani kuti ndo zvinhu zviri kutonga. Usapfeke chinhu chinokuremera. Izvo kana mota imwe yakanyorwa ZANU-PF padho inosvika kwanoda. Wakanyora mota yako tripusi kana kune imwe nzvimbo unotanga watombotora sote pekunda paipai. Ko uda kugara wakazvisungireiko? Gara wakasununguka. Passion Java ndiri kuti bata basa hama yangu, ngatiende mberi namudhara ndewedu, ngatisamusiye. Mese makomurezi ndiri kuti pamberi namudhara wedu, ngatisamusiye, ngatirambe tinawo. Pamberi nemuono, pamberi nevision, pamberi neZANU-PF, pasi nevasinganzwi. Ndo mashoko asekuru musundagore. Muve nezuva rakanaka kwamuri ikoko vanhu muri Zimbabwe. Right, wapedza mashoko sekuru musundagore.
usakanganwa kusiya wabaya like kana pakanzi follow pano pachibanda media. Usakanganwa kusiya wabaya pakanzi follow kuita patinokanda chimwe chiri kupisa unoyeuchidzwa. Thank you.